Perana nguwa $5 ini ndinopera nayo 3 months magetsi ndichigara ndinawo pa $5. Chamukuti magetsi apera chinikana maite pati ndikuya chikubina ipamba ipo papo. Akabika mazondo ere. Muri wangu unoora mviri muri kunatsa kuona kuti zvinhu nazvo amira zvakanaka mara akuchina takapedza tichikocha kuno. Go. Wonde, komeni. Akomana, ino Torai muriwo muendesa kusakubva izvozvizvi. Aziko. Ana anondiparira komana. Chinyi? Ndakasienda jusa ini $5 3 months. Aiwa akuna zvakadaro. Pangu yo zvaitika ndakatotenga $10 atoza apera. Ndatobve kutenga amwe izvozvi pa inbox. Ndatoaisira nangu. Muruseva munomu. Ndatengera pa phone zve inbox. Anai kuti unofunda ubva ukafunda zve. Magetsi muno muruseva. Inbox iri kuita zvese mudikani. Ma transaction ako zvese zvoda kuita kutenga magetsi, kutumira mari, kutumirwa mari inoita $1. Kahwani ke kudini? $1 iri kutaura kuti ma transaction ese unoita mwedzi wese $1. Ndinyeppera ito ndinyeppere zvai ndinyeppera. Inbox ito maita yakaita. $1 mudikani. Inbox yakanuna. Inbox yako munhu. Yakanuna. Ndokutumira ede. Ndotumira unako. Ini ndandisanda tojoina ndikatosvika taundira kutojoina izvo zvizvi. Asika. Ini nditori $5 wachijusa nokupa mari yako. Alright, phone ndasiye kumbanda handiri kumunda ndiende ndikasvika ndokujuice ndoisira vana. Munombosha. Ndakutona yes vangu vatoonawo magetsi. Ndatoendesa endese. Zvakaoma. Handiti aendesa baba. Aregai ndoenda ndaneta ndabva mumunda. Sorry wena. Akazvona nepapo. Magetsi ndiwo hawo. Anditona mari yekudzokeso town. Tozozvona izvo. Nditobve kusakura kumunda ndozozvona. Kana serious. Ndokupa. Unotuma mwana. Asi kudzose zve magetsi